Vadikani tinokuchingamidzai svondo rineri tinoti muri sei kwamuri ikoko. Tinoimba kuti mese munofara. Tinotenda Mwari nekutenderwa mukana uno zvekare wekuzosheya shoko raMwari tichigoverana pamwe chete. Musazeze kunyora macomments whatever you think or maprayer request anything. Saka nhasi nda kutanga hangu nenyaya iri kuna Luka 1. I think takamboitaura but da kuidzokorora futi because it's so powerful to me. So inyaya yaZakaria naElizabeth. Saka da kuiverenga kuna Luke 1 papa verse 5 pakatizvo. Panguva yaHerodhi mambo weJudhea kwakanga kune muprista ainzi Zakaria. Akanga ari weboka rouprista hwaAbhija, mukadzi wake Elizabeth akanga ari chizvarwa chaAroni. Vose vakanga vakarurama pamberi paMwari, ndopakakosha apo, vachichengeta mirayiro yaShe yose nezvaakatema, vasina zvavangapomerwa. Asi vakanga vasina vana, nokuti Elizabeth akanga asingabereki, uye vose vaviri vakanga vachembera kwazvo. Saka manje panongondiitira zvakanaka kana kuti panongoita kuti ndiite hwanda ndepekuti izvoni pakatumwa ngirozi mukaramba muchidzika pakataurwa Zakaria kunzi muchava nemwana, zvichazoti achava mukuru kwazvo, achazodai achadai, handiti achaendesa vanhu vazhinji mukururama. And then Zakaria pane paakabvunza pazasi apa akati izvo mira ndipaende. Hanzi Zakaria akabvunza mutumwa akati, ndichazviziva seiko izvi? Ini ndava murume mutana uye mukadzi wangu achembera kwazvo. Hanzi mutumwa nobva amuti izvoni uchava mbeve kusvika mwana azvarwa. Saka fekti yangu yanga iri kungoti ndangonzwa kufunga kuti saka Mwari knows us so deeply in that way yekuti dai vakaregedza Zakaria achitaura handiti aitoziva kuti aizotaura zvinhu zvinodzivisa kukura kwemwana mudumbu nekuzozvarwa kwake futi. Because remember kuti Mwari vakatiti handiti isusu vanhu kuti mashoko anobuda mukanwa medu anouraya kana kupa upenyu. Saka kuti Mwari knew Zakaria so much kuti he will not hold on kusvika 9 months dzakwana, even 1 month aitoti pamwe Elizabeth baba ndakurirwa. Zakaria kuti imama imi tiitirei mushi kukurirwa 70 years or 8 ameno hanzi wangu wakura kwazvo, which means 70 or 8 we don't know. Saka pamwe baba vakatoti imi ambuya Erizalai kuti kukurirwa pamwe vaitozooma nekuseka wotanga kutaura marata kuti makambozviona kuti zera redu isusu tinoita vana. Pamwe Elizabeth anti Mwari vatuma ngirozi yataura kuti tichazova nemwana zvino saka imamutende zvataurwa naMwari. Saka kazhinji prophecy inowanzotaurwa at least 3 times. Ukapiwa prophecy kazhinji pane vamwe vanozokupa futi same prophecy iyoyo. Saka I would really like to believe kuti mashure vakatombozvinzwa vachiri vadiki. And pamwe vangu vachitori nehope, vaine tariro kuti Mwari vakati promisa kuti mwana wedu bla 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 zvichazodai, achava mukuru kwazvo. And then years went by. And what blesses me kuti hanzi vakanga vakarurama pamberi paMwari, havana kumbobva, havana kumboraramwa position yavo nekuti makore afamba vachembera vakanganwa. Imagine kuti vakakanganwa kusvika pekuti Zakaria anga asatendi pane chichabuda kuti vakasoudzwa naMwari vari vadiki. Obviously I really would like to believe that, but zvasvika panguva yekuti Zakaria haachatenda kuti it's possible. And Mwari vaizviona kuti uyu mukasamuvhara muromo uyu John uye hauyi. And John anofanira kuzobhabhatidza Jesu, anofanira kuvhura nzira yaKristu. Saka
this has to happen without failure. Itovharai muromo wake saizipi. Saka Mwari vanotiziva zvakanyanya vadikani, zvinotyisa kuti wow. Vanoziva kusatenda kwako, vanoziva kudhauta kwako, vanoziva Yeah. your weaknesses, like your deeper parts, your inner parts, kuti zvisingazikanwe nevanhu vezve Mwari vanozviziva. Saka it's just a wow for me. Ya, toda kutenda Mwari nekutaura kwakanaka kwakadai munhu waMwari. Mabva mandifungisa nyaya iri kuna Ezekiel chapter 37. Achiti hanzi ndakabatwa neruoko rwaMwari vakamuendesa vakamupfudza nepamavhari. Hanzi iye pamati izvona hanzi vakanga vachembera kwazvo. Saka iye akati hanzi ndakaona mapfupa akanga akaoma kwazvo. Zvareva kuti zvaitoshamisika naEliza naZakaria izvi ndizvo zvakatoshamisika nemurume anonzi Ezekiel. Anga akaoma kwazvo, anayiwa, atonhorwa, atsva zvese. Saka iye pakanzi profita, iye akati ndosimboprofita but izvi zvorudzi urwu zvinenge zvanyanya. Pasina kana chinhu, pasina kana kanyama kana kai kana mongo, angochena. Hamene vakambofudza mombe vachiona kunenge kwafa mhuka kana kuti madhongi, rinenge rakachena kuratidza kuti nyangwe iwe wega uchinzi profita unoziva kuti hapana chinobuda. Saka ndikuona ndozvaiita iyeyoyo kuti apa tachembera, vachembera, saka mwana wacho unouya chirudzii, zvishuwa ndobva vamuvhara. Saka ndosaka murume waEzekiel akati imi Mwari ndii munoziva, ati nyaya iyi handichaigoni. Ndingazotaura nepasipo. Saka Mwari vanoziva zvataurwa naSidhori, nekuti Mwari vanoziva kusatenda kwedu, vanoziva kudhauta kwedu, nokuti zvimwe zvinhu zvenge zvazviombe kwatiri, but Mwari vachitotaura zvamataura kuti pakati kanditovhara zvishuwaoka, aizoti handidi zvemanyemwe zvamukunditira mbuya imi, ndio kunonzi kugutisa, mimba inobata papi, makotama musana kudai. But vakamuvhara kuti zvingoinda zvakadaro kusvika mwana azouya. Ndangotenda Mwari nokuti Mwari ndiMwari vakanaka. Nyaya yekuna Ezekiel inobva yati izvoni paakanzi profita, iye ndifunga akatoshamisika akati asi kuita kwaMwari zvicharamba manje, vacho vanozonditi kudii ivo vachiti ndiprofite zvinhu zvakachena kudai, zvikaramba manje. Asi kutaura kwaMwari hakukoni. Akabva atongotaura mapfupa akatongoita zvikava zvikamira sezvaizvozvo, sezvakaita murume anonzi iyeyo. Akabva atozvara mwana akatosimba, asingarwari, akatosimba. Saka Mwari ndiMwari vakanaka vedu. Kana zvavanenge vataura zvinotoitika. Nokuti ndakaringa shoko raMwari noti hanzi ndakazvitaura zvikamira zvikasimba. Saka hakuna Mwari chavanenge vataura chinokona, nokuti ndiMwari wamasimba ose. Yes. Yeah. Imwe pati yandaichitongofunga hangu, like ndaichingoti saka Mwari vanozviona sei, like vanofunga sei nekuda kwemafeelings edu panguva dzekuomerwa dziya dziya. Ndachingofunga nenyaya iyoyi kuti apa Mwari vaitarisa magenerations achazouya, zvichazoitwa naKristu, upenyu hwevanhu huchazoshandurwa nekuda kwaJesu. Saka ndaitofunga kuti saka Mwari kana vachironga chinhu muupenyu hwemunhu, hazvina basa kuti chakamira sei. Vakatoteya kudhara tsoro yavo kuti vakafambisa iyo ichazoendako, ichazoendako. Kuti saka uyu mubvunzo wandinongobvunza hangu ane anza kuti saka zvinoreva here kuti mafeelings edu panguva iyoyo anenge asina andingati haana kukosha, kuti anoti vanayana vanenge vachizviona sei marwadziro avanenge vachiita munhu uyayo, kuti uri kurwadziwa but at the same time ivo vanofanira kuita purpose yavo. Zvakafanana nemwana uyo pamwe mwana mucheche kuti mudiki anenge arwara sereka nditi, but anonzi ngaabayiwe jekiseni. And if you think of it, kuti majekiseni pamwana wedu wei, but kuti aporeka anofanira kubayiwa jekiseni iroro. Saka pane zvimwe zvinhu Mwari zvaanotoziva kuti ndiponese rudzi urwu, kana kuti mhuri iyi, kana kuti zvakati whatever purpose he has, unotongozvongonyoka ugodii. Kana nguva yavo isati yakwana
Ameni Pane kuti fun. munopaona sei ipapa. Ya, ichokwadi munhu waMwari. Mwari zvavanenge vachida kuti zviitike, pane anotombosafa kuti kumbeko kuzvinyatsobuda. Mukatarira nyaya yaJosefa, akarwadziwa, akaiswa mugomba, akaenda mujeri, akazodini kuti vana veIsraeri vazosunungurwa kubva kunzara. Saka kune hwana anotorwadziwa kusvika zvaita. Ipapa inyaya yekuti Mwari vaida kuti zvienderane, Jesu vachiuya naJoni uyo achizoita kakusangana kuti zvizobatirana, Jesu vazoenda pamuchinjikwa, uye amboita chiforani. Saka zvazvisingaiti kuti vakakurumidza kumupa Jesu vasati vauya, zvazvisingabudi, aizochembera, haizokwanisa kuzoita forani. Saka vakatosafisa tuya kuti zvinhu zvangu zvidi zvamataura zvaya kuti tsoro yacho igobva rachigobuda. Saka vakatosafa murume kusvika vaita kunge vatokanganwa kuti hakusisina, asi vanozviziva kuti tichirwadziwa, mafeelings anenge uchisaziva kuti saka ivo vanenge vachitozviziva. Asi pene ndima imbotaura sidhoni kuti hameno kakufara kanenge karipo, kakurwadziwa nekakufara, hameno zvezvo zvichingoita izvozvo kuti svika taimu yavo yakwana, zvasunganisa naye Jesu naJoni wacho zvabva zvatoenda. Ivo ndivanoziva. Chokwadi. Ya, saka ndizvozvo. I hope kuti pane aitirwa zvakanaka neshoko ranhasi. Saka manzwa zvandaverenga izvi kuti inyaya, it's not a story of failure, it's just a story yeprocess yaMwari sometimes. Kuti yakasiyana pamunhu nemunhu. Hapana process yakafanana, like it can never be the same. Maprocesses edu akatosiyana zvachose. Inongori example one of the processes dzaMwari. And ukazoverenga kuzasi uku, like they reach their destiny yange yakarongwa naMwari. Saka Mwari vane purpose neupenyu hwemunhu wega wega, but maitiro, mafambisiro emaprocesses avo ndo akasiyana. Kune akareba, kune akapfupika, kune ari pakati nepakati ivo, but Mwari havakanganisi. Pane shoko rinotaura kuna Romans 8:28 kuti hanzi all things work together for those who love the Lord. Saka ukatarisa keke chairo chairo kuti rimwe rinonzi hanzi orange cake kana kuti lemon cake kana kuti whatever cake, ukaseparata ma-ingredients acho apa kuti woti mazai apo mukaka, wozvidya separate, zai rarangopunzirwa rakangoiswa mukapureti riri mbishi, wodya shuga yacho, wodya salt, like it doesn't come out right. Hazvidyike. But Mwari vanotora zvese izvozvo zvinda sekuti hazvidyike zviri 1-1, wozvizanganisa, kuomerwa kwese kwawakapfuura nako kuya kwe, misodzi yese yawakachema iyai, mashoko awainzwa muvanhu, marwadziro awaitwa, zvese vanozvizanganisa sezvinongoitwa keke zvezvi, zvobhekwa pamwe chete, vokata mapisi ekeke aya raakunyatso riri soft, riri yami yami. Upenyu hwako manje wotoshaya kuti ndo zvaida kuita Mwari izvi. Wabata kepisi yekeke chinyatsotaridza kuti it's juicy, like it's so inviting. Zvoita sekuti Mwari vaikuitira utsinye, but all things are working together for the good. Mwari havakanganisi, and Mwari vanoziva zvavanenge vachiita. And pane shoko rinotaura kuti hanzi izvo hatitariri pane zvinoonekwa, like we don't look at now, because now ane nyaya yavo, now anenge achitori nemhere ari kutokuratidza kuti hapana kwauri kuenda. Now anenge achitaura zvinhu pamwe kuti ko muri kuendepiko vana Doreen, garai pasi, ndo zvinenge zvitaura now, but chikutoti hanzi musatarire pana now, tarirai zvemumweya, because Mwari ndo mavari, vari kuona, vari kuziva zvavari kugadzirisa, vari kuziva zvinhu zvavari kuita mix together, kuburitsa zvinhu zvakanaka for our lives. Saka my friends, muda kuti munzwe kuencouragwa neshoko ratataura kuti Mwari vari busy muupenyu hwako. All things are working together for you. Ameno kuti
pai paunge uri pacho ipapo, kuti usatarisa now, tarisa zviri kuitwa naMwari, zvimanikidze kutenda zviri kuitwa naMwari, you know, because Mwari vanoziva zvavari kuita. Mwari havambofa vakakanganisa vadikani. Ndiri kutofunga hangu pakuti imagine kuti izvo paienda vana veIsraeri paya pavanga vari munzira kuenda kuKenani, Mwari havanambopera vaudza kuti before kuti ndichazarura gungwa. Havana, vakangoenda vakatakura zvinhu zvavo kusvika vati dziti pamberi pegungwa, vakutanga kuridza miro kuti koiwe Mozisi wakatiunzirei kuno, hona apa tatarisana nezvakati, hona Farao, hona gungwa, kuti vaitongoona kuti rufu, tatarisana nerufu, hapana kana bhoti rekuti tikwire kana mabhotsi ekuti vamboti vamwe vafanoenda vagodzoka vachitora vamwe, hapana. Saka zvinhu zvaMwari, so sometimes havatsanangure kuti what's next, what's tomorrow, what's in the next hour, but he knows. Imagine kuti he knew kuti vana veIsraeri vachayambuka, and vakatoyambuka. Saka ngatiregei kuora mwoyo vadikani, ngatirambe takabatirira pane shoko raMwari, ngatirambe takabatirira pane mapromises aMwari. I hope kuti maitirwa zvakanaka manhero ano panguva ino. Mwari vakukomborerei. China unokwanisa kuvhara. Okay, I'm just going to say the scripture upon Psalms 46. All right. They know the God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Saka kunyange wakaomerwa, hanzi is a very present help in trouble. Saka mhino zvakamira sei, unozopedzisira wakupedzisira kuya kuti I wonder kuti ndakambobuda sei. It can't just be by your strength. It's Mwari vari very present, vanoramba vachingokupa simba rekukunda macircumstances iwo wakaoma. Sezvataona Sidorini kuti is working everything out for good. He works everything for good for those that love him. Saka toda kungoti namate tichitenda Mwari neshoko ravo benyu rine simba. Tinamate. Tinokutendai Mwari mazvita enyu muzita raJesu. Tinovonga nyasha dzenyu dzinoshamisa. Tinovonga rudo rwenyu rwakatiringana. Tinovonga nyasha dzakatikwanira muzita raJesu. Toda kutendai Mwari muzita raJesu. Shoko renyu pairinozodaro Mwari naPhilippians 4:6. Parinoti Mwari weye, in everything through prayer and supplication we must make our requests known unto the Lord. And the peace of God that surpasses all understanding will keep our minds and hearts through Christ Jesus. So Mwari batsirai umwe neumwe wedu achanzwa shoko iri Mwari. Whoever is going through situations Mwari, pamwe mapromises amakataura kuupenyu hwavo, and they are taking long, or vari kushaya kuti achambobudirira sei the current situation in their life. Vachatoziva Mwari seshoko rinotaura kuti you are a very present help in times of trouble. Rinotaura iro Mwari munogadzirisa zvose Mwari to work out for good. So ndinonamata Mwari nezita raJesu kuti bring everything together for good. Muzadzikise Mwari wezvivimbiso zvamakaita kuvanhu venyu, uye vapewo simba rekumirira. Nekuti shoko rendaro kuti vanomirira Jehovha vanopiwa simba itsva. So we pray, O God, that their strength may be renewed. Vasaneta Mwari, vasagive up, asi kuti varambe vakangotarisa kwamuri. Tinokutendai Mwari nevakatendeka. We love you, Lord. We bless your name because you are faithful. You are God and there is no other. Shoko renyu rinodaro kuti munosvinurira shoko rimwe nerimwe ramakataura kuti murizadzikise. Kuna shoko rinodzokera kwamuri risina kuita zvamarituma. So may it be so in each and every one of our lives, Mwari wedu. Timuzadzikise shoko renyu. Tirambe zvikuru sei takamira pakutenda. Tirambe takamira pamapromises enyu which are yes and amen. Ene shoko rinoti hamuna kufanana nemunhu anonyepa. Muri Mwari vanoreva chokwadi, the everlasting King. Toda kutendai vazviita Mwari. Itai umwe neumwe zvakanaka. Mbiri rambe ichidzoserwa kwamuri muzita raJesu. Amen. Amen.
Tinokutendai Amen. vadikani muve newikendi yakanaka pamuri ikoko. Yes. Tinokuonai svondo rinoteera. Bye bye.